ini ndakati chikazi hadzi marriage go kabogo ndikati handizvichike yanga iri bvana chidadirwa chiko steleto nayo mileage yafamba ndakataura ndikati murora wenyu wamaitaura yanga iri sport car iyi 130 180 kilometers per hour chikazi aiba marriage go marriage go ndodadirwa nemunhu arorawo sport car aiwa kana iri mileage yawangu last time ndakachema ngati agree tiri pa steleto usangwara ndini ndakabva kuchema kafuka last time ndakachema ndikamira pamukahapuwa chichema kani bururu musodzi yangu iri kure kani chitanga kani ndinokubheka unondibheka pakuchema ndinokubheka kani ndotanga Kani mwana wangu nawaitoze mwana shukazi kanakatoma finishi mataka ndiwa ngenyiko kani mai matapuziko kani mai kani zvakauma kani mwana zvakauma kani vakanaka ndo vanoenda zvavo batwa ngenyiko mukunda uyu akadimana baba hapana kana chambimu mufunge hapana kana chikafu kana sauti zvayakana mutu pano hapana mufunge hapana kana zvinhu pano chero mari yekuti tiende naye tikwire kuenda kuzimbabwe hapana toenda naisema kumusha neanhu edu ndototikumusha mauye zvanaka tioneka kuti tibatanidzane apo tiwane kuenda kumusha zvino isu taandati zvepamwe ifuneral nyamba inhamo inhamo chaiyo hapana chiripo pano nhamo chaiyo saka manga musina kana polisi yamama kajoina hapana kana polisi pano murume anga anetsa uyu mufunge kana kuti abuditse mari yepolisi chaiyo hapana pano kureva kuti kana great hope iri kutaurwa muno mucape town hamuna great hope aiwa tizive isu hatina kana une passport isina pemiti unokwanisa kunojoina kuti ukwanise kuti kana ukanga watiwirwa nedambudziko sezvizvi handimoona izvizvi pekutangira hapana paneyasawira makadii makamudzwa murume wangu achiri mupenyu asawira dai maudzana mumagurupu imomo kuti great hope great hope zvekonde kudai hazviaiwa maita basa asawira vanti munoona kuti hope dzacho dzinge dzisina kumira zvakanaka mochitovabata vegreatmomolayaza kutolayaza vanotaurika navo munototaura navo aiwa because handi nyore kutakura bhodhi kubva munokwenda zimbabwe 3 days zvibude maita asawira inini ndatenda nezvamanditaurira nyenyaya yegreat hope iyi aiwa amagona zvese necashback kana zvafane panapa titi muona takutobuditsa aiwa imi masawira mauya zvakanaka ndo zvamaifanira kunge makamudza great hope ndakutoendako izvezvi murume wangu aende kumusha munozotiudza urongwa great hope mochitofamba neraundi muchikolekta funeral iri nani pane nhamudikana zvachaoma asawira andei